Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiisira musign language. Fundiswa sei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda uri kuredi yatinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti Mwari nenzvimbo yake tsvene. Mwari nenzvimbo yake tsvene. But muchidzidzo chapfuura mufundisi hatina kuwirirana nevateereri kuti timbofamba nebhuku raDhaniel. Right, hatisatabuda muna Daniel. Hatishatoita nguva tiripo muna Daniel. It's okay. Musoro wenyaya chete we are right Daniel 8 but tichirimo muna Daniel chapter 8 imomo. All right. Asi pane imwe fungwa tiri kuona inobuda yaMwari nenzvimbo tsvene muchapter iyoyo chapter 8 yaDaniel. Okay. Pane ndima dzatoda kuti muverenge mufundisi. Yes. Dzinokwana kuita 4. Dzine pfungwa imwe chete yatoda kuti ijeke senhanganyaya muhurukuro yedu. Daniel 8 verse 16 na 17. Tigoverenga Daniel 9 verse 23. Tigoverenga Daniel 10 verse 12. Tozoverenga Daniel 12 verse 10. Ndichatanga nekuverenga Daniel 8 verse 16 kusvika pa17. Ndikanzwa inzwi remunhu richibva pakati pemhenderekedzo dzaUrai richidana richiti, Gabriel, dudzira munhu uyu zvaakaratidzwa. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino wakati achisvika ndikatya ndokuwira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, chinzwisisa iwe mwanakomana womunhu, nekuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira. Pane vara rabuda apa rekuti nzwisisa. Hatiteererei mune mamwe dzimwe ndima dziri kuverenga. Daniel 9 verse 23. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira. Zvino ndauya kuzokuudza, nekuti uri murume anodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri, unzwisise zvawakaratidzwa. Daniel 10 verse 12. Ipapo akati kwandiri, usatye Daniel, nekuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga nemwoyo wako wose kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzikwa. Ndauya nekuda kwemashoko ako. Daniel 12 verse 10. Vazhinji vachazvinatsa nokuzvichenesa nekubvisa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pevakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndivo vachanzwisisa. Muchaona vateereri kuti tichidzidza bhuku raDaniel kubva muchapter 8 yaDaniel kunosvika muchapter 12 munogumira bhuku iri. Pane pfungwa inoramba ichidzokororwa yekuti nzwisisa. Zvichiburitsa pachena shungu dzinaMwari kuti tinzwisise zvinhu izvi. Okay. Mwari vaida kuti Daniel anzwisise. Ndio saka Gabriel akanzi enda unomutsanangurira. Okay. But vaiziva kuti vachashandisa Daniel kutsanangurira isusu.
Okay. Saka paitsanangurirwa Daniel, ndisu tiri kutotsanangurirwawo nyaya iyoyo. In other words, mufundisi vari kuti pari kunzi Daniel nzwisisa, Daniel nzwisisa, Daniel nzwisisa. Mwari ari kuedza kuti vateereri nzwisisai nyaya iyi. Nekuti Daniel pakunzwisisa kwake ndo pakunzwisisawo kwedu isusu. Saka teererai nyaya iyi vateereri muinzwisise. Plus here Daniel anotonzi nyaya dzauri kutsanangurirwa idzi hadzisi dzemazuva ako anaya, ndedzemazuva ekupedzisira. Kureva kuti vakanyanya kukosherwa nadzo ndisu vari kurarama mumazuva ekupedzisira. Daniel ndepaakasvikira chete. Handei pamberi toda kuverenga Daniel 8 ye vhesi ya7 na8, toverenga vhesi ya13 nevhesi 14. Daniel 8 vhesi 7 na8. Ndikaona ichiswedera pedyo negondobwe, hasha dzayo dzikarimutsirwa, ikatunga gondobwe ikavhuna nyanga dzaro mbiri. Gondobwe rakanga risine simba kumira pamberi payo, asi rakariwisira pasi, ikatsika pamusoro payo. Hakuna wakagona kurwira gondobwe pasimba raro. Nhongwe ikazvikudza zvikuru kwazvo. Zvino yakati yasimba, runyanga rukuru ndokuvhunika. Nyanga huru 4 dzikabuda panzvimbo yaro, dzakatarira kumhepo 4 dzokudenga. Verse 13 na 14. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsenezve akati kunaiye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru 2 namazana 3, ipapo nzvimbo tsvene ichanatso. Chimwe chiri kubuda patiri kuverenga ndima idzi vateereri ndechekuti chiprofita chaDaniel 8 chinopiwa through mhuka nenyanga sezvatakasangana nazvo muna Daniel chapter 7. Yes. Asi chinosanganisira zvakare chiprofita chenguva yakatarwa. Dzokorai pasi. Tiri kuti muna Daniel chapter 8 tinoona kumuka nekuparara kweumambo nemadzimambo zvichiratidzwa nemhuka dzairatidzwa nemhuka nenyanga. Yes. Kunze kweumambo hunomuka huchiparara kune zvakare chiprofita chenguva dzakatarwa chirimo muchapter iyoyi, time prophecy. All right. Vateereri, mufundisi vari kuti muchiprofita ichi chemuchapter 8 yaDaniel tinoudzwa zveumambo hunouya huchienda kuburikidza nenhongo nemagondobwe ari kuratidzwa. Zvakanaka izvo. Asi pari kunzi muchapter iyoyi futi mune chiprofita chinotsanangudza nguva, kutoziva kuti maapakati pachitotaurwa nyaya yemadheti chaiyo yenguva yekalenda. Ndizvozvo. All right. Saka pane zvimwe zvakaudzwa Daniel zvaainzi anzwisise, zvatinofanira kunzwisisawo isusu, zvine nguva yakatambanuka. Muperiodi iyoyo mune zvainzi zvinozoitika zvakakosha kuti tizvinzwisise. Ngatimboverengai zvakare Daniel 8 verse 27. Daniel 8 verse 27. Right. Ini Daniel ndakapera simba, ndikarwara mazuva. Ipapo ndakamuka ndikabata mabasa amambo, ndikashamiswa nezvandakaratidzwa, asi kwakanga kusino munhu waizvinzwisisa. Now, tsanangudzo yezvinhu izvi inotangira muchapter 8, asi haina kuzopedziswa sezvatakaona muchikamu chakapfuura. Nekuti Daniel akafenda, Gabriel achiri kutsanangura. Saka zvakamanikidza Gabriel kuti asiyire tsananguro yake panzira. Endewo verse 27 inotiudza kufenda kwaDaniel ndo inobva yava vhesi yekupedzisira muna Daniel 8. Endo last verse. Right. Saka tsananguro yezviprofita zviri muna Daniel 8 inonopedzisa kupiwa muna Daniel 9. In other words, muri kuti mimi Gabriel anga atsanangurira Daniel kuti gondobwe chi, nhongo chi, right, nyanga iri panhongo chi, right, kutyoka kwenyanga iyoyo chi,
dzimwe nyanga 4 dzakabuda chii, right, ndobva atsanangura zvomumwe mambo akazouya uyu, but haana kuzotsanangura penguva paya, right, panzi 2300 days uye anga afenda, ndo zvaita kuti pasataurwa, right. Okay. Saka muchapter 9 kunopera kwayo tichasangana naGabriel achisusukidza nyaya akutsanangura futi paanga asiyira. Okay, ndapabata saka zvaainge atsanangura ndo zvakakonzera Daniel kuti afende. Anga atsanangura chii pastor? Angotsanangura zveumambo ihwohwo kuuya kwawo, saka Daniel zvakamudumbira. Akanyatsodumbirwa papiko, kungoudzwa here kunzi godobwe iMedo Persia, kana kuti kune kwekwakunyanya kusimba nyaya dzacho? Nyaya dzacho ka mukadzitarisa dzakaenda chiprofita chaDaniel, vateereri, okay, kana chichipiwa sezvatambotsanangura, chidimbu chaanopiwa chinotangira mumazuva aari kupiwa, okay, zvichienda mberi, okay. Now muchaona kuti mukabva nayo muchapter 2 ane zvaanoudzwa, pane pazvinondogumira Jesu achidzoka. Tikaenda muchapter 7 panowedzerwa mamwe madetails asiri muchapter 2 ekutambudzika kwevatsvene, kushungurudzwa kwavo, handitika. Tikabva ipapo takuenda muchapter 8 akunzwa zvakunzi nzvimbo tsvene zvazodai, zvinoenda zvichiwedzera futi kuti zvinhu izvi iye mupfungwa make omboti nzvimbo tsvene iri kutaurwa iyi itemberi paJerusarema, chiko zvichimunetsa, saka anodumbirwa, obva adumbirwa, obva ati nhai Mwari, kusvika rini zvinhu zvakadai so zvichiitika? Ofenda mai. Pane pandaidzidza kuti paakapiwa zvinhu izvi kuna Daniel 8 hanzi anga atokura, hanzi kakaka mudare, anga atokura, saka zvakasangana nekukura, asi nyaya dzacho hadzizi nyaya nhete. Alright. But hamubva matyise here manje vateereri vedu? Kana tichiti hadzizi nyaya nheteka, hatisi kureva kuti inyaya dzinofanira kuvhundutsa, asi ukoshi hwacho. Thank you pastor, thank you. Right. Toenda pamberi, hativerengei Daniel 9 verse 22 na23 tichinosangana naGabriel adzoka manje. Daniel 9 verse 22 na23. Akandidudzira akataura nena akati, Daniel, ndauya zvino kukuvigira njere nekunzwisisa. Chirevo chakatemwa uchangotanga kukumbira. Zvino ndauya kuzokuudza nekuti uri murume unodikanwa kwazvo. Naizvozvo funga shoko iri unzwisise zvawakaratidzwa. Right. Gabriel adzoka. Taandadzoka Daniel. Iwewe chimwe chinhu chaunofanira kuti unzwisise. Uri murume anodiwa naMwari. Vateereri, zvakanaka sei kuti iwe unziwo unodikanwa naMwari. Ngatiraramei muupenyu hwedu, mudzimhuri dzedu, kumabasa, munyika nemunharaunda matiri, kurarama zviya zvekuti ngirozi dzinogona kusungunuka kukuudza kuti unodikanwa naMwari. Ende kana uchirarama uchishingaira kuita zvinodiwa naMwari, Mwari ane shungu dzekuti unzwisise zvinhu izvi. Alright. Saka kana muchitoenda kuchechi, uri vanhu vanotoedza nepamunogona mese kuti muite zvinodiwa naMwari, chimwe chinhu chamunofanira kuwedzera pazviri kushingaira kudzidza bhuku raDaniel. Mwari anoda kuti munzwisise zvinhu izvi. Ndosaka ndadzoka, ndozokutaura Gabriel. Gabriel ari kuti ndadzoka. Saka nyaya idzi tichadzoka madziri tiri muno mustudio. Tichiramba tichingodzokorora. Shungu dzaMwari ndedzekuti kusvikira imi mese makateerera manzwisisa zvinhu izvi, Mwari anofara nazvo. Because Mwari haadi munhu. Saka vateereri tiri kutokuchallenge, itai shungu yekuti munzwisise zvinhu izvi. Itai shungu, ndo pane shungu dzaMwari kuti tinzwisise chiprofita chaDaniel. Saka Gabriel akabva adzoka kuti asikosusukidza, kuti nekuti paya takatadza kupedza wafenda. Okay. Right. Mwari chimwe chinhu ka haadi munhu anongomunamata aita zonga haasi kuziva kwaari kubva, haasi kuziva kwaari kuenda. Aiwa, Mwari anoda munhu anomunamata zvine direction. Kuti iko pasi. Tinoda kuti Mwari anoda munhu anoingenja pfungwa dzake pakunamata.
achinyatsonzwisisa kuti kana matiro kandiri kuita aka Okay. nyaya dziri kufamba dzakadai ruponeso rwangu rwakamira rwakadai asi zviya zvezvongoti paimba wangonakidzwa wanzwa kubayiwa mumuviri wototi ndatoo mutsvene. Aiwa, Mwari anoda kuti pfungwa dzako zvijeke kuti ndiri kunamatirei, zvakambofamba sei, tiri kuenda kupi, zvichazodii. Very good. Ndosaka zviri kunzi nzwisisa. Okay. Very good. Daniel 8:17 inoti kudii? Daniel 8:17 Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire, zvino akati achisvika ndikatya, ndokuira pasi nechiso changu. Asi wakati kwandiri, chinzwisisa iwe mwanakomana womunhu, nekuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira. Right. Saka muri kuona kuti pfungwa iyi yekuti ndezvemazuva ekupedzisira iri kuramba ichingodzoka, haisi kubuda, ichingodzokororwa. Kana achinzi mazuva ekupedzisira, takambozviita mune chimwe chidzidzo kuti chinonzi mazuva ekupedzisira akatangira papi. Handiti mazvona? Regai tidzokorore pane zvatambobata. Takaona isusu kuti kubva muchapter 2 yaDaniel nemuchapter 7 pakatsanangurwa kuti pachaita umambo huchateerana. Babylon, Medo-Persia, Greece, Roman Empire, divided Roman Empire. Right. Rome yadivhaidha ndobva panzi mumazuva emadzimambo iwaya Jesu anouya. 7 vaya vaine mumwe 1 wechi8 vekueurope vaya. Saka iye zvino izvi takatarisa muchiprofita chaDaniel, tinogona kutaura kuti tiri mumazuva ekupedzisira. Ukabvunzwa kuti nemhaka yei, woti Bhabhironi yakatonga ikaenda, Medo-Persia yakatonga ikaenda, Greece yakatonga ikaenda, Rome yakatonga ikaenda, ikwane Europe. Mumazuva eEurope iyoyi ndo panouya Jesu. Toda kutenda pastor, muri kunyatsokuba. Saka tiri mumazuva ekupedzisira. Zvekuti vateereri angagona here ari kunzwa chirongwa ichi kuti atonyatsomira achiti tiri mumazuva ekupedzisira. Very good. Chinorambidzwa chakataurwa naJesu kuisa date. But period yatitori ndo yekupedzisira. Because Jesu akati iye date rongozikamwa nababa voga, hakuna ngirozi kana munhu. Saka pamuri kutoti date mukutora even mwedzi wacho unouya Jesu. Handiti mazvona. Asi nguva zvekuti taamunharaunda izvozvo unogona kuzviziva. Tasvika muarea. Asi papoindi chaipo hapana anopaziva. But unonyatsoona kuti matiri munomo. Saka kana muchide vateereri toda kutenda, toda kuti timbonzwa kambo. We are living in the last days. Zvekuti pari kuuyawo zvidzidzo zvimwe zvakaita sezvino nezvimwe zvamunonzwa, ngatiingejei pfungwa dzedu tiwane ruzivo rwekuziva zvinodiwa mumazuva ano ekupedzisira. Chichakonkluda mazuva ano ekupedzisira kuuya kwaJesu, the second coming of Christ. Rambai muri pachirongwa chino, the second coming of Christ. Troublesome times are here, filling men's hearts with pain. Freedom we hold in, now is at stake. Humbling your hearts to God, save from the chest in God. See the way pilgrims trod
Tinomchingamidzai vateereri tichienderera mberi tiri muurukuro yedu Mwari nenzvimbo yake tsvene. Tiverengere mufundisi kuna Daniel 2 vhesi ya 44 na 45. Daniel 2 vhesi 44 na 45. Zvino namazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga uchamutsa ushe usingatongoparadzwe, uye simba rahwo haringapfuure kune rumwe rudzi rwevanhu, asi ihwo huchaputsanya nekuparadza ushe uhwo hwose, ihwo huchamira nekusingaperi. Zvamakaona ibwe richivezwa mugomo zvisingaitwe nemaoko evanhu, rikaputsa-putsa dare nendarira, nevhu nesivheri nendarama. Mwari mukuru akazivisa mambo zvichazoitwa pashure. Kurota uku ndekwazvokwadi, nokududzirwa kwazvo ndekwazvokwadi. Daniel 2 iri kufamba nesu mukumuka nekuparara kwamadzimambo. Yes. Kunosvika pana Jesu Kristu akuuya dombo ramakore. Yes. Achidzika umambo hwake hwekubwinya. Yes. Ndo zvatanzwa apa. Nemazuva emadzimambo iwayo Mwari wekudenga achagadza ushe hwake. Saka chimwe chinhu chiri chechokwadi vateereri ndechekuti Jesu ari kudzoka, anouya. Saka kukurukura kwatiri kuita uku kubuyedza kuti Mwari vatibetsere tigadzirire. Mataurira maita imi munobva matoitaunge zvinonzi I know tofana kupota ndo zvinotokurudzira bhaibheri tipote tichikurudzirana sevatendi, but mataurira munoita pastor ameno ateereri pastor vanobva vaita unge zvinonzi kuna ari kuita nharo kuti Jesu ari kuuya. Muri kubva maita unge zvinonzi kuna anotoramba pfungwa iyoyo mazona. Inini I like it mukataura ine way iri kuratidza kuti muri kungotikurudzira sevatendi kuti wedu wemusakanganwa, but imi munobva mazoitaura sekunge pano vanotoramba pfungwa yacho. Ameno. Zvinogona kuti pamwe kwenya havako vanoramba. Okay. Asi vanoramba variko. Kuramba kuti Jesu acha. Kuramba chaiko kuti hakuna ndezvenyizvo. Asi kuuya ari kuuya. Aiwa achijoka ka. Ameno kuti anenge achijoka here, asi vanoramba. I know zvinogona kuitika vanhu achingojoka achida. Ndikura kuti anyatsorisoba munhu oramba here. Ameno vateereri nezvese izvi history kwamuri ikoko kuti hakuna here vamwe vanoramba. Asi idi whether unobvuma kana kuti haubvume nyika ino ichaguma. Thank you. All right, but andei pamberi Daniel 7 verse 24 kuenda pa 27. Daniel 7 verse 24 kusvika pa 27. Kana dziri nyanga dzine 10 paushe uhu pachamuka madzimambo ane 10, asi mumwezve uchamuka shure kwavo. Iye uchasiyana nevamwe vekutanga, uchakunda madzimambo matatu, uchataura mashoko okumhuro wokumusoro, uchaparadza vatsvene, uye uchatsvaka mano okushandura nguva nemirayiro. Ivo vachaiswa mumaoko ake kusvikira nguva imwe nedzimwe nguva nehafu yenguva. Asi kutonga kuchatanga, vachabvisa simba rake kuti varipedze nekuriparadza kusvikira pakuguma. Ipapo ushe nesimba neukuru hwoushe hwese pasi pedenga rose zvichapiwa vanhu vevatsvene wokumusoro-soro. Ushe hwake ndohwokusingaperi, masimba ose achamushumira nokumuteerera. Right. Uriona pfungwa iyi takamboikurukura. Yes. Yekuti Mwari madzidzisiro ake anoshandisa method yekudzokorora. Anoramba achidzokorora. Chidzokorora chete. Shungu dzake ndedzekuti vanhu vabate zvijeke zvekuti hapana munhu anofanira kutsinzina kana abvunzwa. Okay. Zvofanira kujeka. Saka panapa muna Daniel 7 ari kudzokorora nhoroondo idzodzo dzemuchapter 2 dzekumuka nekuparara kwamadzimambo. Okay. Dzematongerwo enyika. All right. Asi anowedzerawo Oti muna Daniel 7 anonowedzera munhoroondo iyoyo nepachapfuura nechechi yemakristu. Kutambudzwa kwaichaitwa zvinondowedzerwa imomo. Kunosvikira rutongo rwagarwa kudenga. Alright, taurai ndakateerera. Paitwa rutongo panosvika pekunzi zvaongororwa zvonzi umambo hwapanyika taakuhupa kuna Jesu mwanakomana waMwari. Okay. Ndiye the next mutongi. Zvese zvevanhu zvogomiswa. Jesu obva anzi ane vaanozotonga pamwe chete navo.
ndevaya vakashingaira muutsvene hwake, kuramba vakabatirira pane zvinodiwa naMwari, vakunda zvimwe zvese zvapanyika, ndo vachanopinda muumambo naye. Saka panonzi Jesu achapuhwa umambo, Mwari ndiye achadaidzira kuti kuchinjana kwevanhu kutonga panyika kwakwana. Mwari ndiye achaganura. Handiti mazviona ka? Saka hazvizorambi zvichiti kuAmerica kuna nhingi, kuEgypt kuna nhingi, kuMozambique kuna nhingi, uko kuna nhingi. Zvichazoita zeba. Zvichaganurwa. Kwete kuti mambo achazotumira magavhena kwese ikoko aiwa. Anozoti vese hakuchina madzimambo achatonga akawanda wanda. Kuchangoita mambo 1 pasi rese, ndiye Jesu manje. Nyika inenge yaguma kapasi. Planet ino. Kana zvinzi nyika ichagumaka, hazvirevo kuti vanhu vese vanobva vabviswa. Kuguma kwacho kune vanhu vachakondinya iyo yaguma. Vateereri, vatsvene. Saka anenge ari mutongi wavo, hakusi kunzi pavatsvene, zvichangozonzi Caston ndiwo wamambo apo pavatsvene. Anenge ari mutongi ndiJesu. NdiJesu. Ndo zvinobudiswa muchapter 7. Okay. Saka kana ndakunzwai, muri kuti Mwari ari kuramba achidzokorora nyaya. Right. Yakatangira paBhabhironi, ikaenda paMedo Persia, right, ikaenda paGreece, right, ndobva yaenda paBhabhironi, ndobva yaita umambo huya hune madzimambo 10, asi pazosara 7 vari kutonga newechi8. right. Ndobva mati mimi muchapter 7 Mwari awedzera iwo mazuva ekupedzisira Roman Empire yaparara, pachiratidzwa kutambudzika kwakaita chechi yemaKristu. Ndobva mati pazvinonopera umambo huri kubva wapiwa kuna Kristu. Right. Ndanzwa zvakanaka? Very good. Okay. Manyatsonzwa zvakanaka. Kana toenda muchapter 8 yaDaniel nechapter 9, tinoona zvakare pachidzokororwa nhoroondo dziya idzodzi futi, asi zvaakunotangira paMedo Persia. Alright. Avachatangira paBhabhironi. Right. Zvoenda kuGreece. Zvonopinda futi muchechi nezvichaitika kuchechi yaMwari. Asi dzinozo chapter 8 ne9 manje, kana muchaona patiri kudzidza vateereri, ichanyanya kunotenderera pabasa rinenge richiitwa naJesu kudenga zvakanangana nekuponeswa kwedu. Ndo pachanyanya kunotenderera kuti Jesu anenge achinyatsoita sei kuti vanhu vabviswe muchitema. Right, Pastor. Kana ndiri kukunzwai zvakanaka, right, muri kuti Daniel 2 naDaniel 7 naDaniel 8 dziri kutaura chinhu 1. Right. Asi poita zvimwe zvinowedzerwa hazvo, sekuti muDaniel 7 chawedzerwa paburitswa kutambudzika kwechechi yemaKristu. Very good. Poita futi zvinoederwa muna Daniel chapter 8. Saka muri kuti mimi ndanzwa muchiti kuna Daniel 2 nyaya iri kunopera Jesu dombo remakore ari mambo wemadzimambo. Right. Ndizvo izvi. Pachapter 7 muri kuti Jesu ari kunopera ari mutongi. Right. Then kuchapter 8 kwatiri kudzidza ndokwatiri kufamba. Tamuchapter 8 na9 manje. Vateereri nyatsokubatai nyaya. Sure, itai kuti tisa. Daniel 2 inonongedzera Jesu saishe wedu, mambo wedu. Achidzika paya sedombo ramakore, raparadza zvimwe zvese. Dombo rakaonekwa richizadza pasi rese, rapunza chidhori, achitonga pasi rese. Right. Muchapter 7 inondoguma ichinongedzera Jesu ari mutongi, nekuti anozopuhwa ushe kuhubata, asi mushure mekunge paitwa rutongo matara agarwa ekuongorora zvinhu zviri kumbofambiswa sei panyika. Right. Uye vanofanira kuponeswa ndaanani. Right. Anonobuda ari mutongi pamavhesi ataverenga ndozvaataura. Then muchapter 8 na9 kana makaitarisa munonobuditsa Kristu ari gweta redu, ari muprista wedu, kumiririra vanotenda mukuongororwa kunenge kuchiitwa vanofanira kuzogara nhaka yeupenyu husingaperi. Okay.
Saka imomo muchapter 8 nechapter 9 munoburitswa zvakare basa richaitwa naJesu pakuponesa vanhu, kuti vanhu vanoponeswa sei, kubviswa kwemunhu muchitema. Pastor, sorry kukumisa musani maenda kure. Atidi kuti vateereri vedu vafunga kuti hameno zvatakutaura zvinyowani mustudio. Munaziva kuti vateereri vedu vamwe agara vanotoenda kuchechi. Pane rimwe basa rinoda kuitwa naKristu here kana kuti akatoita rese? Ndoziva pamuri kubvunza vateereri. Pari kunzi namufundisi akatoita rese, vari kutaura zvakaitwa pamuchinjikwa, kuti Jesu akafa pamuchinjikwa. Right. Kufa kwaakaita kwakakosha muzano reruponeso. Right. Asi nzwisisai vateereri, zano reruponeso hachizi chinhu wane muchinjikwa bedzi. Pane chimwe chikamu chaifanira kuzadziswa pamuchinjikwa kuti vanhu vaponeswe. Ndo pamunonzwa Paul achitaura manje kuna vaHebheru achiti iye zvino wakati amuka akandopinda napakati pokudenga, akanopinda panzvimbo tsvene-tsvene kuti atireverere. Saka kune zvimwe zvaari kutoita ari kudenga ikoko. Alright. Pane zvimwe zvaari kuita ari kudenga. Apedza chikamu chekufa pamuchinjikwa, pane chimwe chikamu chiri kuitika, ndo chinonyanya kutaurwa kana tiri muna Daniel 8 nechapter 9. Tichanosangana naGabriel achidzoka kuzotsanangura chikamu ichocho. Okay. Handiti mapabata. Regai tiverenge muna Daniel chapter 8 verse 11 kuenda pa14. Daniel 8 verse 11 kuenda pa14. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzose. Nzvimbo yeimba yake tsvene ikaputswa, hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nekuda kwokudarika. Rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pazvose zvarwakaita. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura. Zvino mumwe mutsvenezve akati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nekusingaperi nekudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zvirege zvichitsikwa netsoka. Akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanana ane zviuru 2 namazana 3, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Nosvika pa14. Yes. Right. Panapa vadikani, tataurirwa Gabriel achitsanangura umambo kuteerana kwawo. Yes. Now, pane chimwe chikamu chaakubuda pandima iyi. Pari kutaurwa nezvenzvimbo tsvene nezvipiriso zvinoitwa nguva dzese. Saka zvipiriso zvikutaurwa pa pamwe ndogona kutodaro ndiri kutokuvhiringai. Hazvisi zvaiitwa here kuOld Testament zviya? Exactly. Zvenzvimbo tsvene dzimwe dzainza naMozisi vagadzire ndonyaya iri kutaurwa. Right. Saka maita zvakanaka mufundisi. Kuti Daniel paari kuratidzwa nenhoroondo yenyika inoyi nekunoguma kwayo. Yes. Pabuda Middle Persia, pabuda Greece, pabuda Rome. Asi pazoita umwe mambo ari kupindira munyaya dzekunamata. Yes. Apindira munyaya dzekunamata, pabva panotaurwa zvenzvimbo tsvene nezvipiriso. Yes. Saka pfungwa yamuri kutaura, yamuri kubvunza mufundisi muchiti zvezvipiriso hazvisi zvekuOld Testament here. Kureva kuti mufungwa menyu ende muri kumirira vateereri vakawanda. Yes. Vandoziva kuti kuzvipiriso tinozvidii panapa. Iye Jesu akafa. But zvazvinoita manje kutoyeuchidzwa nekunongedzerwa kuti kana muchida kunyatsonzwisisa nyaya iyi yaJesu wacho nezviri kuitika iye zvinezvi zvakafenda Daniel asati atsanangurirwa izvo, dzokerai kuOld Testament. Pari kutaurwa nzvimbo tsvene panapa nezvipiriso. Imboendai kuOld Testament munotsvaka nyaya yenzvimbo tsvene nenyaya yezvipiriso. Mukainzwisisa muri ikoko, kana maakudzoka kunoku zvichasiko kujekerai. Saka pastor, challenge yandakuona ndikuona tichada kuti timbonzwa kambo ndeyekuti muri kuti here zvidzidzo izvi saka hazvichatobatsire kune vasingatende Old Testament.
mukuona dambudziko ratombo because tine vamwe vatendi vekuti vanoti itestamende yekare wamunya isungano yekare munya hatingadye munya sadza nyowani riripo. Saka pari kundinetsa munoza pandaa kutoshupika ipapa ndotogaya kuti even iro bhuku raDaniel riri kutestamende yekare. Saka panopo saka pochiitwa zei pasi chiri kuda kuti chinzwisike mufundisi nemi vateereri. Nyaya yekuold testament nenew testament inyaya one. Ukanotangira munew testament usina kuverenga kuold testament unenge uine njere dzakapinza kudarika dzaana Daniel. Kuti uzvinzwisise unenge uchitokunda vana Daniel pakungwara, because ivo vana Daniel vaitodzokera kunoverenga ana Jeremiah naana Ezekiel kuti vanzwisise zvinhu izvi. Saka isusu tiri kukurudzirwa kudzokerawo kuold testament kunoona kwakatangira nyaya idzi. Tikabva ikoko takajekerwa chero patinosvika pana Daniel zvinenge zvakajeka. Saka vateereri zviri kutaura mufundisi ndezvekuti pazvidzidzo izvi zvatiri kuita izvi zviri kuda unzi naMwari tinzwisise. Chekutanga itotendai kuti bhaibheri ishoko raMwari. Bvumai kuti tishandise bhaibheri vanhu vaMwari kwatinenge tiri panyaya dzekunamata Mwari akasika denga nenyika. Bhaibheri hausi munyaba unotorerwa nzvimbo nezvimwe zvinhu. Hakuna chinhu chinofanira kunzi hanzi ichi chatora nzvimbo rebhaibheri, ndo shoko raMwari. Rakazara kudaro bhaibheri. Old Testament yakangokosha zvakainzana neNew Testament. Dzese dzinoshandiswa kuti tizive zvinodiwa naMwari. Toda kutenda vateereri, iko zvino tichambonzwa kambo toya toenderera mberi nechidzidzo. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Mwari nenzvimbo yake tsvene. Mufundisi tierengerei kuna Exodus 25 verse 8. Exodus 25 verse 8. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo. Ndimwari ari kutaura kuna Moses. Vari kunzi ngavandiitire nzvimbo tsvene ava vana veIsraeri. Ngavandigadzirire nzvimbo tsvene ndigare pakati pavo. Yes. Chairehwa panapa ndiyo sanctuary. Sanctuary. Tabernacle yakanzi ngavandivakire sanctuary, ngavandivakire tabernacle. Ndoda kuuya kuzogara pakati pavo. Nyaya yenzvimbo tsvene iyi inotaurwa futi kuna vaHebrew 8. Hebrews 8 verse 5. Verse 5. Ivo vanoshumira mufananidzo wemumvuri wezvokudenga sezvakarayirwa iye Moses oda kuita tebhanekeri, nekuti wakati, tarira uite zvose nomufananidzo wawakaratidzwa mugomo. Saka nzvimbo tsvene iyi yaive mufananidzo weiri kudenga. Okay. Ndo zviri kubuda panapa pana Hebrews. Mwari paakati ngavandiitire nzvimbo tsvene ndigogara pakati pavo. Bhaibheri riri kubudisa kuti nzvimbo tsvene yacho yavaigadzira kana kuti yavakagadzira
vakagadzira mufananidzo wenzvimbo tsvene iri kudenga. Tsanangurai pastor. Maybe kuti titsanangure atidzokerei kuna Exodus 25 tierenge verse 8, 9 neverse 40. Exodus 25 verse 8, 9 ne40. Ngavandiitire nzvimbo tsvene kuti ndigare pakati pavo sezvandichakuratidza zvose, iwo mufananidzo wetabhenakeri nemufananidzo wenhumbi dzayo dzose. Munofanira kuita saizvozvo. Verse 40. Uchenjere kuti uzviite nemufananidzo wazvo sezvawakaratidzwa mugomo. Mwari akatora Moses ndobva aenda naye mugomo, ndobva amuratidza sanctuary kudenga, nzvimbo tsvene iri kudenga. Okay. Ndobva ati ndo zvandiri kuda kuti unogadzira izvo, toda kuti ugadzire nzvimbo yakafanana neinoyi nezvandakuratidza izvo. Nezvandakuratidza. Ndobva atoudzwa madimension acho, upame hwacho, urefu, zvese audzwa zvikanzi chienda unoita nefurniture dzaifanira kuisa mukati macho. Ndobva audzwa nemaactivities aifanira kuzoitwa vanhu vachinamata panzvimbo iyoyo. Ndobva audzwa achikopa zvaaratidzwa zviri kudenga. Saka kune nzvimbo tsvene chaiyo iri kudenga, kune sanctuary chaiyo itori kudenga, yakaitwa pano pasi mufananidzo. Ndopandoda kuti mutsanangure kuti mufananidzo. Regera tidaiso vateereri vana kana vari kuchikoro vanotora pabhuku vanoiti sekuti nyika yeZimbabwe handitika mepu here. Mepu. Very good. Nyika yeZimbabwe inogona kuiswa pamepu. Pabepa. Handitika yotokwana pabepa riya here. Bepa riya rotokwana pamusoro pedeski pakagara mwana. But akatarisa pamepu iyaya pamufananidzo weZimbabwe anotoona kuti apa pane goma apa ndisave rwizi. Rwizi uku kune rwizi save uku. Iyi Kadoma iyi. Kune maguta. Achaona. Kune Mutare. Kune Kadoma. Kune Bulawayo. Kune Harare. Maguta chaiwo. Ende inzizi chaidzo zvekuti anogona kutoenda kunoona save yacho kuti driver nemota makiromita kubva paakagara apo. Otono panotori nenzira dziripo pamepu. Ndo highway, ndo railway line. Ari kuzviona zvese pamepu iri pamusoro pedesk. Asi achiona sezvazviri panyika. Saka sanctuary, nzvimbo tsvene yakaitwa naMozisi, tingatore kuti semepu, asi ichiratidza zvazviri kudenga. Okay. Amen. Zvakujekera. Zvandijekera because mufananidzo wandanchifunga apa hauite. Nendakufunga zveSnap. Snap inogona kuinyatsoita because mukuona kuti mepu maitira inenge ichikuratidza kuti undorwizi urwiguta zveshuwa guta iro ritoriko. But zviri pabepa pane mamwe maitira apaita pana ndichichika peSnap Snap inobva ita kuti utofunga kuti ndofunga sanctuary iri kudenga kune rimwe tendo rakadai nerimwe bango rakadai because Snap inoita kunge yabva yangoti exactly yongochinja ukuru. But mufananidzo wamapa wemepu hausi kungochinja ukuru chete. Uri kutoratidza zvazviri. But mutsara unenge uri pamepu ya haungamboti ndo zvakaita rwizi sare. But ndizvozvo chaizvo. Ndo pazviri. Saka sanctuary kana kuti nzvimbo tsvene pano pasi yaive mepu yepano pasi yakaitwa naMoses. Yaive mepu asi ichiratidza chaizvo zvazviri kudenga. Saka muri kuti here pastor because iye zvinezvi takamirira kuya kwaJesu. Hapana ataenda kudenga. Takatomirira kuti vatsvene vachazotorwa vakafa vomuka. Kana toda kumboita idea kuti kuri kumboitwei muri kuti titarire pamepu. Very good. Kana tida kuziva zviri kuitika kudenga tofanira kudzokera kuOld Testament. Tonoverenga nzvimbo tsvene yaichigadzirwa nekuverenga zvaiitwamo. Zvinotipa idea zviri kuitwa kune chaiyo zvaifananidzira zvazviri kudenga.
vateereri nyatsopateerera ipapo kana muchida kuziva zano reruponeso maitikiro arinoitwa kudenga Mwari anoti dzokerai Old Testament munoverenga pakaitwa nzvimbo tsvene ndo mufananidzo wacho ndiyo mepo yacho inokuratidzai okay ndo zvazviri musanctuary yekudenga na kuti munyatsonzwisisa Mwari aitora pfungwa dzemunhu uduku hwadzo kunonoka kwadzo unoziva chitema ndo chakaisa ngura mupfungwa dzedu saka dzinononoka kujekerwa. Alright. Anditi mazviona saka Mwari oti toita sei nemunhu agomadzwa pfungwa nechitema uyu. Alright, ngatitsvakei nzira yaanonyatsonzwisisa. Mabona kuti imwe nzira inoshandiswa kana kuchikoro kudzidzisa vanhu kuita drama. Paitwa kuti madrama tumutambo kuti unozoona ndo nyaya yacho. Saka Mwari akaunza madrama kuti aitwe panzvimbo tsvene yakavakwa naMozisi. Okay. Chii changa chaitika chakakonzera zvese izvi? Isaiah 59 verse 2. Isaiah 59 verse 2. Asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu. Zvivi zvenyu zvakakuvanzirai chiso chake kuti arege kunzwa. Right. Now, Bible rinoisa pachena kuti chitema pachakauya chakagona kuparadzanisa munhu kumubvisa kuna Mwari. Right. Chakakanganisa ukama pakati pemunhu naMwari. Ndo zvakagonekwa nechitema. Yes. But hazvigumiri ipapo manje. Paungoparadzanisa ukama. Kana ukaverenga kuna James 1 verse 15 iverenge imvundisi. James 1 verse 15. Zvino kuchiva kana kwarema kunozvara zvivi. Nezvivi kana zvakura zvinobereka rufu. Right. Saka hanzi chitema kana chakura chikanyatsowana kudya kwacho kwakakwana chikakura chikatumbuka chinobereka rufu. Chitema. Saka chitema hachingogumi nekukubvisa kuna Mwari, chinoenda newe uko, asi kwachiri kuenda newe chinonomeka shuwa kuti chisati chakusiya chinosiya chakuuraya. Ndo murau wechiyungu, ndo mutemo wechitema. Saka Mwari anozviziva. Vafana vazhinji kana vachinzi musaite chakati vanhu vadhara muchiparidzirwa so vateereri asi muchiramba kuteerera shoko riri kuno vamwe vanoti pangumboitwa zvechechi havanei nazvo vachifarira zvivi. Chitema kwachiri kuenda newe unoziva kuti chofanana nedhonza rairimiswa. Mazuva mazhinji dhonza riya kana rakaiswa tambo munyanga rofunga kuti ndakuenda kujoki. Pandakazoona pane imwe nhamo pakasungwa dhonza rairimiswa. Parakaiswa tambo semazuva ese richingoona richiiswa tambo munyanga raingofunga kuti kwakuenda kujoki. But rakanangwa naro kumuti kwarainoiswa pamudzi zvekupedzisira, rakasungwa kekupedzisira. Saka chitema manje kana ukaramba uchiwadzana nacho chinokuisa tambo chakananga newe kwausingadzoke, chinouraya. Ndo zvekutaurwa neBhaibheri. Asi vanhu vanenge vachizizerwa kuti vari kuita zvitema. Vazhinji vanozviziva. Zvandikuita zvite. Aiwa. Kune pekuti zveshuwa munhu anotozoti ndasingazivi mufunge. Mukurayira kuti vanhu kutorarama kwavari kuita ari kunyaziva kuti zvandikuita zvirongwe. Ndosaka vachihwanda. Zviripo zvimwe zvitema zvinoitika pachena masikati. Vanhu vakasungunuka. Noza Satani zvaakaita akaisa zvitema muzviboka kuti zvimwe zvitsvaga pakawanda, zvimwe vanhu vasungunuke nyangwe masikati. Kune zvimwe zvitema zvekuti munhu anobva pana baba naamai onoita, kungoita zvimwe zvekuti vanoita vari pamwe chete pakasungunuka, pachitoridzwa pachitotambwa, asi chiri chitema chiri kuitika. Asi zvese zvitema zvisinei nezita racho zviri kukakatira munhu kurufu. Inzwa pana vaHebheru 9 pa22 unzwe kuti Hebrews 9 verse 22. Zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvinenge zvese zvinonatswa neropa. Uye kana kusina ropa rinoteurwa hakuna kanganwiro. Saka chitema murayiro wacho kuuraya. Kana pasina ropa raatadza uyu achiende. But kudenga manje ndobva vagara pasi. Ndobva vati uyu mutemo uyu kauyu hatiupise uyu. Asi toda kuti uripo wekuti ngapafiwe. Uripo mutemo iwoyo usina kuchinjwa. Pafiwe zveshuwa.
asi munhu wopona, urega kufa. Muri kuti iwe ani matere munhu akatadza pastor, mutemo wechitema chinokukakata kusvikira kurufu. Ndo mutemo wacho. Right. Saka kudenga wakati mutemo uyu wekuti pane chitema panofiwa hatiubvise, ndo murayiro wacho. For the wages of sin is death. Asi ngatichipinda ine mumutemo iwoyo toita kuti atadza asafe, ndo pakauya Jesu manje. Rufu ruramba ruri paari. Saka Jesu akauya ndobva afa, kudenga ndobva vati ngatichigashirai kuti pafiwa semutemo wechitema. Asi afa uyu ari Jesu, togashira kufa kwake iye, asi mutadzi urega kufa. Toti pafiwa panga pachifanira kufa Caston, panga pachifanira kufa Rhodzi, pafiwa, asi afa wacho ndi Jesu. Ngatichigashirai kufa kwaJesu sekunge ndi Caston afa, ndokunge Caston wacho abvuma. Pasa muda kuti zvichipe imi mune muda kungoadvertisa kuti vanhu vafarire kunamata, ndo zvazvitori here? Inzwaka kuponeswa kwakatochipiswa nemuchinjikwa. Aiwa, haisi nyaya here yamuda kungokwezva vanhu. Aiwaka ndo maonero azvinotoita denga panotonzika kuna John 3:16 nokuti Mwari wakada nyika. I know, ndo gospel akapa mwanakomana wake, right, kuti ani nani anotenda arege kufa. Ndo zvazvitori. Saka Jesu akafa kuti afe panzvimbo yemutadzi anenge atenda. Yes. Right. Saka ini ndikatenda inini, panda ndichifanira kufa, pafa Jesu atora nzvimbo yako. Inini ndotora upenyu wanga uri muna Jesu. Saka Mwari ndo pfungwa yaanoda kuti inzwisiswe iyoyo, asi inonzwisiswa manje kana tadzidza nzvimbo tsvene. Unoziva kuti panzvimbo tsvene panoitike Isaiah 1:18. Isaiah 1:18. Right. Chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyangwe zvivi zvenyu zvakaita semucheka mutsvuku, zvichachena sechando. Kunyangwe zviri zvishava semuti mushava, zvichaita semakusha amakwai. Kudenga manje munzvimbo tsvene, Mwari anodaidza munhu akamira musanctuary. Ndo paanenge achiti huyai tizotaurirana kuno musanctuary. Makatadza yenyu, yes. Asi huyai titaurirana. Kuti togokurukurei ndakatadza, chitema chinouraya mufanano. Asi kana wauya kuno kusanctuary, ropa ratinocherechedza kuti kwafiwa ndera Jesu. Iroro ndo rinobva rageza zvitema zvako. Uya kuno tizotaurirana. But vafana vari kuramba manje kapo. Kana waramba manje uri kuti kunofiwa, ini ndoda hangu kufa, handidi kufirwa neakafa. Hapana zvazvingaitwe. Saka zano reruponeso manje rinonyatsonzwisiswa musanctuary, ende rinozadziswa, ndo nhau dzinoti painzi. Saka Mwari paakati ndigadzirei nzvimbo tsvene ndigare pakati penyu, akabva azogaramo here? Mabasa 17. Mirai ndati akabva agaramo here makavakwa naMozisi manje? Verenga Mabasa 17:24. Inobva yapindurika. Teererai vateereri pavhesi irori. Mwari wakasika nyika nezvese zviri mairi, iye tenzi wedenga nepasi, haagare mutemberi dzakaitwa nemaoko. Right. Paiti ndiitirei nzvimbo tsveneka, hakusi kuti aida kutsvaga pekusvikosvikira pano pasi sezvazvonzi vanhu vari kuuya, vakuru vari kuuya, saka gadzirai pavachasvikira, pavachapuwirwa chikafu. Aiwa, Bhaibheri rinoti haakwane futi munzvimbo tsvene yakavakwa naMozisi, because haakwane mune zvakavakwa nemabhiridha evanhu. Sanctuary yekudenga yakakura. Unoziva kuti mepu yeZimbabwe, Zimbabwe chaiyo literally yakakura zvekuti, but inokwana pakamepu. But haungazotore Zimbabwe woda kuigadzira ipapo, haikwane. Saka ari kuti haagone kugara temberi. Izvi ari kungoitira bedze kuti munzwisise imimi kuti kune iri kudenga munobatwa basa rekuponeswa kwenyu. Saka pastor, ini ndoziva kuti musanctuary yaive panyika mune tunhu hobho twaitwa.
mune mauda kuisa pfungwa nyowani kaimeni yekuti because pfungwa zhinji nevatendeka ndekuti paakaenda kudenga ka agera ake kurudyi rwababa vakazororawo mukurero kuti kune tumaactivity tumwe turikuitwa izvozvo zvichabuda muzvidzidzo zviri kuteera kuti Jesu abva pano pasi haana kuenda kudenga kwaungonogara kuti ndakapedza basa. Akapedza basa rekufa sehwai, ndobva anotora reugweta reupurisita aenda kudenga. Apedza reupurisita, ruponeso rune zvikamu zvitatu. Kune rekuuya sehwai, kune rekuuya semupurisita segweta, ndorari kuita nhasi musanctuary kudenga. Kana apedza iroro utakura tsvimbo yesimba. Saka ndingakukumbirei chinhu chere for the benefit yevateereri vedu kuti chirongwa chiri kuteera nezvimwe zviri kuteera imborambaika muchiteedza nyaya iyi. Handisuda kuti muve carried away ndoziva kuti mibvunzo yevateereri icharamba ichioma wachibvunza kuti zuva resabata nderipi, unobhabhatidzwa sei. Zvinhu izvi zvakakosha handiti, but ndikukumbira kuti imboteedzai kanyaya iyi kuti inyatsojeka, ndinyatsodzwa zvamuri kutaura zvenzvimbo tsvene iri kudenga. Aiwa, hatibvi patsanangudzo dzaGabriel, ticharamba tiripo tiri mubhuku raDhaniel, but ndoratidzosa kunyaya yenzvimbo tsvene musanctuary. Ende mati kudenga kune sanctuary ndo muri kubikwa ruponeso rwedu, kuparadzaniswa kwedu nechitema kuti tiponeswe tikogara naJesu nekusingaperi. Vateereri, ndoda kupai nhare idzi. Kuri kwekuti kwaunogara hakuna waunogona kubvunza, but kana variko kwaunogara vanopinda sangano reSeventh Day Adventist, unogona kuvaona kuti maybe mukurukure muchidzidza nyaya idzi dzojeka. But kana zvisiri kukwanisika, shandisai nhare idzi kutumira maSMS, kutumira maWhatsApp kana kutofona. Nhare dzacho dzinoti 0775 460 175, 0775 460 175, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. Tanzwa kwenda kisiso Jesu aponesa irozokora ura Jesu aponesa ziwisa nyika dzese kumiri yokwenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa tumira nyipanyanza Jesu aponesa uzanyi wanyangazi Jesu aponesa imani wachitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorizwa Jesu aponesa imani mudambudzo Jesu aponesa ngerupenyu nerufu Jesu aponesa imani nekufawa moyo unonamudza imbira nipakuwa Jesu aponesa ipahizi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponesa